Saka zvipo zvitatu zvada kuti mupe vabereki. Chokutanga ndechekuti musimbe munyasha dzaMwari, ndokuti upase. Chepiri, vabereki vanoda kuona wakamira. After everything, you must remain standing. Then the last one, hanzi upedze zvinhu zvakarongwa naMwari muupenyu hwako zviitike. Pastor Shingi, when you were in primary school, makati kama makura muda kuita sei? I wanted to be a lawyer. You want to be a lawyer? Yes. Look at Pastor Shingi. Pastor Shingi pawakari ku grade 1 wabati kana Shingi wakura naita sei nobva dzamira dzine mazidzungu ini kana ndakura ndakuita lawyer. Nenyasha dzaMwari is a teacher pachiwaridzo secondary. Okay? Unoticha chii pachiwaridzo secondary? ICT. But chionai manje kuti kune chiwaridzo secondary nekune court. Ndashandisa ava nokuti havandirovi kata kuenda kumba. But kune vanhu vakati I want to be a doctor, kune vanhu vakati I want to be a pilot. Chitarisawo kwaari nokune airport. Vana madam hatichabvunzi, but at least Mwari vakuitirai zvakanaka. Muri vadzidzisi, mune basa ramuri kuita. Mumwe nomumwe wedu chimwe chinhu chinofadza vabereki ndechokuti zvinhu zvawakarongerwa naMwari wazviita.